Zvatanga muri yeZimbabwe uyoone ugodzokera paita nyaya panapa dziri kubuda dziri kutaurwa nevakomana veopposition. Ndiri kunzwa shoko riri kubva nekuna advocate Nelson Chamisa izvo ichi chifresh ichi latest tell a friend kuti ndo zvinhu zviri kutaurwa nevakomana veopposition. Advocate Nelson Chamisa vari kuti citizens resist the nonsense. To date, citizens volunteers in various districts have had meetings disturbed, disrupted or stopped. This must be stopped. What is surprising is that ZANU-PF leaders are able to hold meetings freely across the country, while those who oppose the General's amendment are being denied the same opportunity. The moment you start coaching party members on what to say, it suggests one of two things. Either you don't fully trust them or they are not genuinely on the same page with you. Perhaps both truth be said, they do not own the very amendment. It is being forced on them from the top. After all, if the constitutional amendment was truly sponsored or suggested by your people as you claim, there should be no need to explain or justify it to them in the first place. Not to 2013 ndo shoko rikubva kuna advocate Nelson Chamisa pana patati kuteerera ravari kutaura muri yeZimbabwe. Acha baba, I know I feel so good, guys. Honestly speaking, I can't pretend. This is something that we are expecting, because panoitika chinjiri bed pane ma voices anofana kusumuka achitaura. Iwe unoona kuti izvezvi wakanganiswa uri kokoko in the name of politics. Autoziva kuti ndodzani kana kuti ndiani achatimirira kana kuti ane voice racho rinoteererwa ikoko ndiani anditi. But ma leaders acho akaramba akanyarara unenge uchita nonsense. Unotenga pamweyo ndiwo kupenga. Kuna vanhu vakawanda kuti vachitorerwa politics, vamwe vachitosungirwa politics. But this issue yanga nenguva iri kungoitika kuti mukuda kuti mutosumuka even a new political party kungoda kungoita ka gathering munenge muri panguva yakaoma, but vanhu kuZANU-PF vari kuita ma meetings madiro aJorgina kunyika yeZimbabwe. Ukangosumuka uchiti any opposition or chinjiro ngobvunzo kuungana macheches chete, and macheches acho atonzi ngavari juice sound. I mean kuti machecha oitwa zvokunopindura kuma industry kana kuti kuchi, but ari kunzi ngari juice sound. Saka you never know kuti zviri kubva nekupi zvichienda nekupi, because vanotya kuti pamwe anytime machechi munogona kutanga kutounganidza vanhu mukatanga kuvaudza zvamunoda kuvaudza imimi. Chechi ikatotanga taura zvepolitics ichisapota another political party muchechi imomo apa jiwe rinopisa, and I'm telling you intanga tonzi yato rally iri kuitika, but izvezvi vanhu vari kuenda machurches vachikampenera ZANU-PF. This is something that is happening in our Zimbabwe. So ndo patiri kuona kuti ana Chamisa vanotozvionawo nyaya dzidzi. Chada nditange ndirambe ndichida kutaura nyaya iyi. Pane zvinhu zvakamboitika panapa. Chimwe munhu akabvunza zvakanzi vanhu munenge muchiti Chamisa anyarara, Chamisa azodai so, muda kuti Chamisa aite sei? Mumwe munhu atobvunza. Now isusu tinobalanza masides ese kutonziva kuti okay, what is the right answer inobva kune vanhu vacho vari kusapota Chamisa wacho nemoyo. Vanhu vesapota Chamisa nevakavhotera Chamisa ukavabvunza kuti muda kuti Chamisa aite sei, let me answer this on behalf of them. Vanhu vari kuda kuti Chamisa atongezve, ndo zviripo. Musabvunza kuti muda kuti Chamisa aite sei, kuita sei kuita sei. Handiti vakamuvhotera here vanhu, vadoda kuti aite something amire taura kuti guys ngatigadzirise apa pakadai so apa, kana pakuzonzwa this is not right, koma kurambidzire chi vanhu vangu kuningina avanoda kuti ataure. He must speak out. Kune vanhu vanhu ma helpers or vakatoona kuti okay, this guy ane something chata, if you want it iwo unyozoti panguva yacho vanhu makapuwa that opportunity kuti vaende kunoenda kuma ballot vachinovhota, vakachuza munhu wavaida kuti vange vachivhotera kuballot. Maona pane nyaya yacho. Saka kana vachinge vakusangana nema problems they can't afford kuti munhu wavakamirira wacho vakabatsira, because kutaura chokwadi vakamubatsira mukomana kuti mutora kumadhaka. Makatarisa zvanga amboita here mukomana waye kumashuro, anga kaonda mukomana waye. Makatarisa mukomana waye zvaipfeka here mimi asati auya kutanga kudzi president weparty, maimbo zvitarisa here kana kuti makatanga ngozi ngomuziya kutonzi ato MP ka
azodaiso kubva kumashure ukatarisa that transition iyo haisi transition kuti iri is zvese zvinobva nekuvanhu ndo vanokusumudzira vokuisa pane chimwe chikamu kana vachinge vakupindwawo nematambudziko ano ivavo vanotarisira kubatsirwawo nemunhu wavange vakabatsirawo kuti asumuka achienda kumberi same as everyone munhu wese anokwanisa kunge achitaura ane power to speak kana zvinhu zvese zvinenge zvichinzi hazvina kunge zvakamira mushe for example panapo paCoolient tinotaura zvinhu zvese guys zvinenge zvichiitika but power racho rinobva kupi rinobva kune vanhu kuti vanhu ndo vanokupa simba racho kuti shamwari tachikupa simba platform ngaende kumberi ngaikure chiitai kuti zvinhu zvinenge zvichiningina chimiririrai vanhu ndo vakumirira wakwanisa kumirira vanhu vanoti choose kuti apa kutaura zvinhu zvatoda kuningina saka this platform ngaikure isvitse shoko kwarinofanira kunge richienda ndo maitirwa zvinongoita zvinhu zvese kwese handidi kuzviona saka musazove vanhu vanoshamisika kuti kana zvazodai so zvinozofamba sei kana zvazodai so sei muri kuzodai so sei ningirikini nyaya dzacho dziri kuzonyararika iko kuti nyaya dziri kuzodai so kana azodai so wai muri kumunetsera chi for your own information guys mukomana uya anonzi Chamisa hakuna munhu anenge achimunetsa vanhu vakatoningirikina ivo ndo vanenge vachida it's like wakangofanana nababa wautaura kuti mwana wavo dzingwa school fees woyo wachitaura kuti zvoni muda kuti ndite sei inini sababa vari kuda kuti utsvage plan kuti mwana adzokere muclass anodzidza vada kuti ubhadhare ka school fees yacho ubude nesolution pange pane zvinhu vanhu vanenge vanhu vanobatsirikana ndo zvinenge zvichidiwa izvozvo and hatikwanise kuignore zvinhu zvakaita seizvozvo tongoti musanetse imimi musamunetse hakuna munhu anonzi ari kunetswa as long as ungoripo wakatouya wakati mhuri yeZimbabwe please help me kuti ndikwanise kunge ndichipinda apa makandivhotera ndichadai so vanhu ivavo vakatochinja life yako vakazita rako paspotlight millions and millions of votes chero pakanzi pabiwa but zita rako rinoiswa padenga nevanhu saka vanhu ivavo vanodawo munhu anenge achivamirira same as imimi macounselors makapuwa musimba nevanhu makanzi makakumbira tivhotere yetu tichigadzirira marodhi vanhu vaneta nemapotos but hamusi kuda kuiudzwa nyaya iyo munomutanga kuti tinenge tichinyimwa mari kumusoro kwatinenge tiri mari yatinopuwa haina chenokwana nekunama mapotos aikwane isai mavhu kana isingakwane saka why are you attacking vanhu vakakuisa pachinhu chacho wakuwadzokera wakuwaudza rafu it doesn't make sense ma-MP is the same makatopinda manga mutori shiri fanika ma-MP nyarara zvenyu vazhinji manga mutori marompe ekupedzisira makanzwirwa tsitsi nevanhu manga makashaya dzakapera nenzara iko makatopinzwa nevanhu ipapa makutanga kublinga makuglowa maikuzira kupi maganda enyu akapinda ane shena tinozviziva tozvibudisa zvimaposta zvimaflyer zvamaikanda munguva yekukambena but vanhu ivavo ndo vanokuchinja kuti iwo mhuri yako itange udya bacon itange udya chiguta but munhu auzotaura kuti alright iwe ndakuisa kuti waudya bacon chiita kuti bacon rawatangawo nekudya iwo since wapa basa rikwanise kuzosvikawo nekumba kwangu nekuti ndakutrusta kuti bacon rakatanga nekwaurika rinozoita overflow rosvika nekwandiri nendakuita se ndakupinza mupawo ndakuvhotera but munotanga kuignore vanhu makutanga kutukirira vanhu matengwa mazonzwa mazodidi pamwe pacho panongodiwa accountability make sure munhu akakuisa pachinhu akakuitira something return the favor, always return the favor. Inini I'm so happy this beginning yataurwa naAdvocate Nelson Chamisa because vanhu kavari kurambidzwa kuholda any gatherings ari kuningina vanhu ivo they're the same vakamupinza musimba vakamupa zita kuti zita rake ringe rikure risvike pariri nhasi inotiranga risiri hombeka zita kuti Nelson Chamisa rari ridiki asi rakaita sei rakasumudzirwa rakavandudzwa nevanhu ivavo vakuda kuti kana razita hombe kudaro zita hombe rikakwanisa kutaura zvinhu zvinokwanisa kuita se kunge vanhu vachibatsirikana simple is that hazvidi kana hasha hazvidi kutomboti musatibvunze zvisina basa hakuna zvinonzi hazvina basa rese I think ndanyanya kutaurisa panapa but ladies and gentlemen, thank you so much for tuning in to Coolient TV. Makakosha munonzwisisa kuti zvinhu zvinenge zvida kuti zvinge zvichiitika maitire azvo. Kana uchinge uripo unoda Advocate Nelson Chamisa, show me the signal in the comment section. Kana wapedza kulike unongonyora kuti ahoy in the comment section kuti shoko risvike kuti aonewo kuti shuwa vanhu vacho muri kuresponda pane zvinhu zvinenge zviripo. Musazoti paanogona hamutauri tataura paanenge agona paanotadza futi todzoka tichitaura. Saka show me the signal wongoti ahoy ndobva ndaziva kuti shoko rasvika.